wechipiri ari munhu aindishandira, wechitatu girlfriend yangu, wechi4 mukadzi yandakasangana naye mubava. Saka Changamire vakati endaimo kuna vana chiremba kuzo. Tikaenda kuna vana chiremba, chiremba wakaita zvakaita akati handisi kuona zvakadaro. Right, tabva ipapa inini ndakazobvunza vakanga vari kunyora kuti saka zvazvarwa zvinodini, zvikazi zvinodzokera kuna Changamire. Asi izvozvizvi hazviiti kuti adini abate nyaya yacho ngoti uri bhizi. Zvakadaro ndikati saka ndodini, kaizvai kwamuri timoenda here kana kuti momirira. Asi ndinofunga vachapedza kumalate hour ma55 kana kuti kuma6 ndopo vachapedza. Ndikati saka ndodini, zvikanzi kana mana kuenda ende ndakabva ndaenda. Zvadaro izvo takazouya futi musi wa25 January, tapiwa futi sama, tasvika ndikabhadhara kwati fee yangu, dare rikaitwa kusvikira vazi dare radini raguma panapa. Ndakazonobvunza inini kuti zvadini nyaya yedu haina kupinda ngei. Zvikazi nyaya yenyu mubhuku hamuna pa ndisekretari mamuine Samuel here. Ndikati ndatobhadhara kuti fee ndobhadhara sakuma Samuel. Zvikazi waifanirwa kunga uruda kuona mukotsanjera, saka mukotsanjera haana kuuya. Ndikati saka ndodini, zvikazi zviri nani uende wozofona kuti wauya here kana kuti haana kuuya. Ndobva ndabuda kubva ndaenda. Chipiri Monday evening ndipo ndakafonerwa musi wa27. Zvikazi uri kudiwa kunyanga. Ndikati kunyanga? Ndikati kunyanga kunei? Zvikazi uri kudiwa ndo kune mhuri yako. Ndikati kunyanga handiendi. Ndikazauya ndiyoba, ndikati handiendi. Ndikati kuti tikakudaidza kuno kwamambo Mutasa unouya here? Ndikati ndinouya ndiri kukuremekedzai. Ndazauya kuti chiuya kuno. Ndakauya, ndakasvika musi wa28 ndobva ndapiwa vakomana vairi vataenda kunyanga mukotsanjera. Vamwe vangu vanga vane 3 days variko. Saka takasvika mukotsanjera asipo ndobva tarara. Akazoya mangwana acho ndobva tapinzwa dare payapo. Nyaya iyo taifanirwa kunga achitaura mukotsanjera handiyo yakatanga kutaura ba. Vakatotanga kutaura kuti musha menyu maita chivanhu ina hamuchachiiti. Saka zvinhu zvakuita manyamamira nerongo varora vakuona mbobobo. Inini ndakazobvunza kuti ndiye here nyaya yandadaidzirwa kuno. Nyaya yandadaidzirwa kuno iri kuzi ndakauraya vanhu. Zvikazi tichatauri ndiyo pairi. Imimi endai maita zvepamusha. Saka inini vanhu vakabva zvatondiretsa kuti inda. Saka takazobuda kunze manje ndakuzi mapurisa amambanga apo ndakuzi chitaurai date kumba kwakoyo kuda kubikwa doro. Rakanga rataurwa ndikanga arusi ukubudirwa. Ini ndikati doro ngerei? Ndikafana kubikwa doro kwauraiwa mombe, kodaidzwa vanhu venharaunda wouya womwa doro neunyanya. Ndikati kumba kwangu hazviitwi kaizvi zvezvi ngekuti handisi kuziva kuti doro racho ngerei rinorevei. Baba wemukomana anga ari kuziva akabudirwa. Vakasimuka akati ndinobva ndatokuchaya. Uri kuramba here ngekuti uri hasi mwana wako. Ndakati kana uchida kuti ndichaya zvodi unogona kungondichaya. Saka zvadaro takazobvapo tikadzoka. Musi wa1 February mapurisa ekwamambo akauya tikasangana kwaSabhuku.
zvikaita uya kuti tizwe date yarobuda bika doro ini ndakakumbira kuti ndingabvunzawo here azibvunza ndikati right isusu takaenda kwamambo tiri kotongwa nyaya yekuti inini ndakauraya vanhu tikaenda kwamukosanjera tikadzoka pano saka nhasi uno ndaakuzi paroda kubikwa doro yaimwe nyaya ko ikwamambo yakaperera pake ndo pakazinge mapurisa ikamamba alright vanhu vese vanga varipo ibaipo ndikasara nemapurisa 2 inini namukoma nasapoku tiri 5 that's right saka urura kuti zvizwini ndikati inini ndinoda kuzwa zvinonga zvabva kwamambo kuti nhau yedu yakagumira papi kuti titi kwazi taoda kubika doro racho rinongere ati vakomana vakati alright tichitaona kuti muda kufamba rini wapanyorwa madeti ananyorwa kati vakomana vatsoka isusu vanaenda kumba kwangu manhero angu wakazouya kumba kwangu iwo vakomana vakauya vakati wandei takaerenga vanhu vanga vari kupamba ine vanhu 44 kuerenga newana rai tasvika zvakazi vanhu vese ngemukomana uyu anga ruzi ndiyo rusvikirwa vanhu vese ngavabude kunze tausara inini namukoma wangu naiye ndovharavhara akati inini ndauya kuti titaura kuti tiri kufamba taona kuti mari iri kupera razi inini ndaneta ngekubuda ndikati iwo ruti waneta kubuda umbori haniwe kai ndiri mwana wangu ndikati uri mwana wangu pakudini chii chakaita kuti uzobuda asi makandiuraya ndikati ndakakuuraya chirudzii taura maurayiro iwo ndakakuita asi akaenda kun'anga mobva matora mushonga welaki matora mushonga welaki iwoyoyo ndio makauya nawo mamusikatozviziva kuti unouraya saka ndiwo wakazondikwadza ndikati pakanaka kana zvakadaro iyoyo isusu ngatichiende kun'anga iyeye tozwisise zvikazi mushonga wacho makazotora muine 21 years 21 years inini ndakazorora ndiine 25 years saka 21 years sei iwewe ndakazokubereka wakazoona uri mushonga zvikati wakanga uri muropa renyu ndikati kuna zvinhu zvakadaro kai saka izvozvizvi ndaona kuti nyaya nga iripo pakavhariswa Tombstone zvika ndauda kuti Tombstone ichigadzirwe kana yagadzirwa tozoita pati ndikanautaura nyaya yepatika handini yekuzvizwa pa ngekuti izvozvo ndakatozviramba kare pati iyo tinenge tichiita ngeyekutini yekuti mwana wangu wakabvarira kana kuti inini ndakauraya vanhu pati iyo todakuita ngei handisi kumboita papati iyo asi aona ichitsvaka idheti rekuti dombo riiswe saka takava tati Saturday wanga wari musi wa8 February mapurisa amambo akazouya tikaisa dombo asi mabhururo angu hapana ukauya tikaisa dombo tikapedza ivo vakati musi wa25 April tinoda kuita pati paumba pakopo ndobva ndazviramba saka ndazviramba kudaro 25 April wasvika vakazouya vakati dheti riya radini rasvika ndikati dheti ripi dheti ndakariramba kare kare saka ndiyo nyaya yaita kuti ndiuye kunoku ndo chimiro nyaya zvairi kudaro ndeyekuti isusu takati kana uri kundekuti kana musina kufara nezvaitwa nemunhu wani munotsvaga vamwe tu moenda futi kuti nyaya yenyu ibude pai ibude pachena saka makaenda kuhwani sekutora kwamuita mukuti hamuna kufara saka pauda kuti mutsvaga vamwe vanhu tu mobatsirwa futi kwamuoneka kuti nyaya yenyu mamiri yakaita ndizvo handisi because inini ndikuti kuenda una mukosanjira kana kuenda mune munhu wani ari panapa handiyo, that's not the end of the story. Imimi mune uye kuti mukwanisa kuita vanhu 3 even 4 zvikwamwe kuti at least mukazoona 3 also vari kutaura zvakafanana zviri mamazoti tisinyaya yenyu iri kwakati. Saka imimi panoda kuti mutsvage vanhu 2 vakubatsire. Yes. Pakanaka chena. Okay. Saka I'm sorry, Mambo Mtasi. I'm sorry, Makukuta, Mambo. Nyaya yakatunza pano kuti tusvike pane sita rangu ndoitwa memories nekatafadzwa
mai vemwana ari kubudira. Nyaya yakatiita kuti tunzwe pano isusu inhau yekuti mwana uyu waitaura kuti ini handisi kuda kuti tombstone rangu rigadzirwe because handisi muguva ndiri kunze, saka muri kuda kugadzira chii? Tobva tauya panapa musi wacho wavari kutaura ndakabhatira payment yangu, baba Mukotsanjera havana kuuya. Tobva tafamba handizoziva hangu madistance ekwahonde kuti takanga taapapi, mota yakamiswa zvikanzi muri kuendepi? Dzokerai. Ndati endai kwaMukotsanjera. Tochidini wakomana? Kwakubva tatitenesa mota, tobva taenda kwaMukotsanjera. Taenda kwaMukotsanjera kuya. Baba zvavari kutaurawo zvekuti kwanzi zvakanzi yezvemumamisha menyu chii vari kunyepa. Pakataurwa nyaya yekuti ndiri kuona mumusha menyu muine hurombwa, maitwa zvemagamba, ndo zvakataurwa. Baba vachibva vaenda kunoshungurudzana nemwana wavo tiri paMukotsanjera. Zvikanzi baba, ini ndaneta nekuiswa kumba kwevanhu. Ndakuda kuti ndiende kumba kwedu. Baba vachibva vataura kuti kumba kwangu hauiba. Mwana akati zvikazi tiri kuenda kwaBauer Talent. Zvikazi oraiti tichati tichidzika bhazi. Imi muchaenda kwaBauer Talent, ini ndoenda kumba kwedu. Zvikanzi kumba kwangu haudini ba? Hauyi. Ndo pakazouya mapurisa ekwaMambo Mutasa iri Saturday. Takangogara tiri kumba. Takagara kudaro so mapurisa abva auya, handizivi zvakazotaurwa pasabhuku pakataurwa kuti chii. Mwana wayo anobudirwa uya wakanga akasara ari kumba. Asara ari kumba kudaro vanhu bva vadzoka. Zvikanzi anza yabuda ndeyekuti chii? Zvikazi vanhu vatodini? Vatoenda. Wakati ndipei phone number dzemapurisa ekwaMambo Mutasa. Bva apuhwa phone number dziya apano kamubatsira ba. Wakamhanya vadzoka. Adzoka pamba zvikazi ndatadza kudini kuvabata. But zviri pano ndezvekuti nhasi handichadi kuti ndirare pano, ndakuda kuenda kumba kwedu. Adaro so vakabva kuti ndikuda vanhu 7 vakashinga. Chero masvika mukanzi gogogo mukasadairwa pindai. Chero madho akavharwa. Svike mudini muvhure. Zvavari kutaura kuti vanhu 44 havasi kunyepa ba because takanga takaungana semhuri yese. Tichitakamirira kuti munhu akuda kuperekwa kupi kumba kwavo. Tobva taenda tofunga takafamba takaita magroup 4 evanhu. Taita magroup 4 evanhu vanhu vese bva vakwana. Iye ndiye akata the last person kusvika, akabata mudondoro wake kudai. Akasvika abva agara kuchikuwa. Hanzi andikuda varoora 3 vandichairire muno mune tsvina. But vanhu mese budai kunze. Ndikuda kusarana nababa vangu vari 2 nenini wechi3. Zvadaro soko tese takabuda kunze zveshwari pana akaita nharo ba. But takazongonzwa mumba makomberwa maoko kuti zvakanga zvataurwamo ndo vanozviziva nababa nemukoma wavo akanga asipo. Zvadaroko so ndo takachizivi mwana uya uya baba imi makaenda kunotsvaga mushonga yakataurwa nekung'anga kwavakaenda nemunhu akafa akanga asati azvarwa nemwana wavo akanga asati azvarwa. Zvikanzi makanoroma mushonga imi ne22 years musati maroora. Vakabvuma baba ava kuti ichokwadi vega nemuromo wavo. Saka zvamabvuma baba mushonga iwoyo ndo wakadini wakandibaya. Asi inini kuenda kunotsvaga kwamakaita makanga musikatozivi ndo pazvichadini pazvichaguma. Tadaro so takazopinzwa mba tese semhuri. Wakomana wene tese semhuri. Bobo. Tazotenderana nezviri papi nezviri pano. Tazobvumirana. Tabata mairi. Handizivi vakuru ndinoziva kuti mairi anoreva chii pashona. Tabata mairi. Tati vana vamboone rukope. Saka vana vamboende kuchikoro. Vasikaendi kumabasa vamboite sei? Vamboende kumabasa. Ndo pakazoti mweya uya wasimuka. Tiri paMukotsanjera wakataura kuti ndoda kuti mubike doro. Mora ya mombe. Baba vakaramba wakati pamba pangu handibiki chiba, handibiki doro. Alright zvakanaka. Zvikanzi aiwa handisi kuda kuita nharo nemi, ndoda kufamba nemi bishana kusvika tichaita sei tichabatana. Ndo paakasiya ataura kuti tombstone riya sekuti mabvuma mabata mairi imini kuti abata mairi. Chigadzirisai chii tombstone rangu riya. Zvari kuti vamwe vangu havana kuyaba. Inini ndini munhu wakatanga kutaura kuti vanhu ndinenge ndisisiripo. Wona nguva yandatora January February vana havasi kuenda kuchikoro. Vana vakagara. Ndo pakachitaura mukomana uya kuti musi wa25 April chizounganidzai nharaunda. Motorana inimi semhuri yese maunganidza nharaunda. Moita party kwete kuti vanhu ndo vakanga vachitaura. Mweya iwoyo ndo vakanga vachitaura. Moita party pano. Maita party ndichazouya ndotaura zvandiri kuda. Saka musi wa25 wakauya. Akati zuva rangu randakataura raita sei? Rakwana. Asi zvandakati muita ndiri kuona pasina chadini chaitwa. Ndo pakachiti uyu ndiye akachenda kotaura baba wake. Vakati iwewe mweya uri kubuda pamwana wako, mweya rudzi. Tora mwana wako iwewe. Umubvunze kuti mweya uri kubuda paari ndeupi. Tozotozwa kuti matosungiswa futi pamama. Inini ndine chironda, ndinotsikwa futi. Mother is right. Yanyitilizwa. Nokubatsira ndikada kuita mafungiro angu. Takanaka ichi. Zviri mumweya ka. Zvino zviri kuda zvega. Munozviziva here? Pampacho wenyama tiri kunoda kuzvitungamidza, tida kuzviendesa nekuzvinoenda ka.
Mwana akafa ndio babako. Asari kubuda kumba kwenyini. Pamwana wangu ini. Imi muri ano baba. Ndiri murora. Mwana mkorori wao. Mwana mkorori. Mwana baba mkuu. Uko baba mkuu. Mwana Abane bane baba. Wanao. Nyanyuke. The solution is out already. In that family, Ma verification gawa. verification guide from our truth. One of that solution because nyaya hapa yamenya kwanda. Yanye kuti uya kuti zvakatodai atupunyuka. Kana kwangu zvatopera. But that's not it. It should not solve the problem. Yes. Yes. Inini zvikasaidwa nemavhisi nembaba katafadzo zviri kutaurwa nababa vakuita sezvinonzi mwana wangu inini ndiye ari kufoma nyaya dziri kutaurwa kuti vasi baba ndimi makandouraya eti paine mwana wababa avo akafa ari kuti baba imimi ndimi makatora mushonga vakandiuraya wakatora ukasa pamwana wangu pamba pangu ini akubuda pamwana wangu anditi ndiye ari kutaura ndiye ari kukontrola rese ndiye akati enda kamangu mutasa ndiye akati enda pangosanjera ndizvo asitatsvaka mukosanjira aita basa rake obata zvakabata mwana wabuda otaura zvofanana uchinzi right vanhu vamwana dare renyu zvakamira sezvizvizvi haritinesi ini ndiri panosahwira ndochikubatsirai kuti tipinde musha menyu tikwanise kugadzira nyaya yenyu mire zvakanaka handiti ndo pane hondo ipapa pekuti baba haasi kuda bati vamukosanjera vauye musha baba pavo ndo pane nyaya ipapa kusanjira ndochiuya ndochibatsira zvese ndochikubatsirai then mhuri yogara zvakanaka imini mune zvamaiita then ndokubatsirai Mambo ngatite consistency kuti verify. Inini ndi mune mwana anorwara nditi. Uyo murume kana akauraya mwana wake. Does not affect you. Kana uri mweya unokutumirwa kuti uuraye iye iye nevana vake direct. Unozana ngozi inobuda next door I believe ikiwa. Ngozi inobuda payakakanganisirwa. Ngavapere vana vemunharaunda. Bozi iwewe uruti zvakaiswa pamba pako ndizvo zvibvise. Zvidzokirwa zvinofanira kuita kokana. Unozwisisa? Shona yengozi. Ngozi inotoronga. Takazona dzakawanda munhu. Mamwe matso asiche. Yesi kutokunyezeka. Uyu munhu avanorarama uyu nenyaya yengozi anditi. Kama unyezeka dzinocelebration dzemabiko dzemaindependence ndizvoka. Mweya hakuna mweya wakadaro paukaona iti. Mweya yengozi ka mweya unotyisa ende mweya kuti hamungafanira mutu anyezwa kuti tirati miswakatiti zvakati. Yalipirwa iri ngozi yake. Inofanira kubuda ichiita panhoro ndekuti kana ari baba akandiuraya ngazvibude panyaya dzadzivi masiblings emwoyo wakabarwa nemurume uyu pamusoro echangamiro iwe kana yoshamutaura muruya makakirema zvino isi hatitongi munhu basi tinotonga mhosva izwa tichikutotaura kuti tati chinhu chinobuda kana kwazi ngatitarisa vanhu vatatuka kosanzira munhu wani tinomonwa iri kana watatu togara tonoti common denominator panyaya yedu iyi iri kuti and don't lead vanhu vanorapa vaya uchiti mimi waenda nekuseri unokutanga wakuremesa munhu ngabudise mudare wakauraya munhu pakati pakati zvekuti ngozi inoti wakaropa zvopinda muropa wozobarwa mukoba zvisenzi mumatare dare rotoikapo totonga mafekisi anditi kana munhu akatouraya mambo undoendesa munhu mapurisa Notenda. Ini ndio tumesema basi. Pedzisai marwezi. Nawira baba iri kuunga yako yakuda kuti tinetsenge kuti baba wakuita sekunonzi kuuya kunoku vari kuita zviro wako apila. Asi zvavari kutaura zvimwe zvacho zviri mukati nezvavari kutaura. Azvisi zvechokwadi. Hongu zvimuri kutaura zvemashangamiri tiri kuzvizwa kuti tinofanira kunga tiri kufamba. Asi petakafamba pairi pacho ipopo kutanga mukadzi anga ari unonzi Magumbo. Vakabatwa achita pavanhu vari kubuda ivo vari for ivo. Wani badzi ndiye wakaita kwiri naye. Mukadzi anonzi Mazondo achena. Asi vamwe wese vakapuruviwa. Unonzi Keni naPindu nemwanasikana unobuda unonzi mwana wamunyin'ina wangu ini akafa achiona nyoka. Zvakangowabata ivo. Tikaenda kwaMkosanjera ukangobuda futi ivo. Maprofita atakanga tinawo kumusha vakangobatwa vachingobuda futi vangoriwo. Saka zvavari kutaura zvokuti wanawo vari kunditi kunenge kuri kutonyepa. And after all ndinenge toda kuzivisa wadari. Inini vandisungisa kuti kwanzi vana vari kundimanikidza ndiyo samanisi yakasvika kwatiri kuti vari kundimanikidza kuti ndite pati kumba kwangu ini anomusvika kumba kwawe
pamazuva acho ari kutaurwa kubva petakabva vachinge vari kutenderana pavakabata mairi pacho petakaparadzana, asi vandisungisa vachiti izvona izvo vana vari kundimanikidza kuita pati of which that is not true. Saka ndizoti dare rinondididino ipapo ndasendesa mari ndaswera nenzari because mari yacho handina ndauzwa kudare. Saka zvakadaro sekudaro nazvino uri kunyepa kuti kwazi ndakauya ngekuti wakati ngemunhu uri kubuda ngeuya akaenda. Ini ndakati handiendi because tine kwiri yekunga tiri kushandirana navakuru avo. Ndakati kumba kwawaini handiendi, handina kuendako. That was musi 25 manheru akata seyangana. Iko zvino izvo changamiro muri kutaura muchiti izvona izvo parikuda kumbofamba. Mwana uri kubudirwa uyu ndiye uri kutaura akatotipa ultimatum yekuti fambirai nyaya iyi mukati ndiri kupai 1 week. Zvendiri kusangana nazvo imimi hamusiri kuzviziva. Ndiri kutorwira kuti imimi zvisakuatake. Saka vakuru wangu vari kufamba mhuri yavo ivo vakadzivirira hazvibudi mumba maombo. Ndosaka vakaisa mwana iye wakatotora iye yekeni wakatorawo ndakaiswa musha mumba memunin'ina wangu inini ndiye une wana 3 vari kubudirwa wechi4 yanzvadzini ndakaiswa ngemari. Saka uri kuchangamira musambo expect kuti kwazi kunobuda chinhu ba iye zvine zvavasi kugara pasi kwazoda uripirwa nei kana akauraya mukomana iye nauyo ndiyo yakatadza nganga yanga iri apo anonzi Keni wacho nayo wakasotaura tiruka akati inini ndakaisirwa ndine marara ari pamusoro pangu ndoda kuti abviswe. Saka pawakazvitadza ndope ndakati imimi handina kugusikana neni ngatifambe futi zvakare. Ndope takazoendeswa kwamukosanjera. Kwamukosanjera akasvika akati izvona izvo mukosanjera akati dare renyu iguru ndoda kutanga ndati tigadzirise zvamaisomboita musha tochizoya pamusha umwe naumwe tichichibvisa tichichigadzirisa zvirimo zvinoona kunga zviri zvida kugadziswa. Ndope takagumira ipapo ndopavanoti wakabata mairi. Saka pawakabata mairi ipo wakabata mairi kana uri mweya uri kubuda uri kunyepa ndinobvunzurudza ndoda kuti wandipindure uye zvakati wagadzire guva ndiani ndatenda ndomusiya ipapo muchidimo. Right, tikanga tiri kutaura nyaya zvezvi taura izvazviri. Right, apa ndirozi takabata mairi yenyuwo takabata. Zviri kuzi ndakabvuma kuti ndakauraya vanhu ndakabvumira papi. Uyezve vanhu vari kuzi ndakauraya i4. 1 ndiye uri kuzi mwana wangu. Ava wese ava wari kudini kumba kwavo ava 4 ava. Uyezve ndakavauraya siudzinyi. Zviri kutaurwa kwazi kwai ndiri kuenda kwanga ndiri kudai hazvisizvo. Ndo zvinhu zvandiri kurambirana nazvo. Ndo zvinhu izvo pamukosanjera hatiti takaenda kun'anga ba ngekuti ivo vakaita 3 days variko. Handizivi kuti vakanga vachitaurirana kuti n'anga yatakapiwa i1 apa. Alright, zvisati kutaura parume kana patone element yemistrust hatichatokudiba. Ndosaka tikuti isusu ngatitese svagaiwa 1 2 kure nepuno kana 3 then we look at the result kuti result iri kuti chii then we follow that. Which hatisi kuda tiri kuti katinge toda kumanikidzwa kuti bvuma zvakabuda hayi tikuti isusu ngatitsvage kuti vamwe 2 3 ndonotosvika ndoti nyaya yedu ibude. Ndazinzwa mambo zvemataura izvine zviregai ndikumbire dare ramambo pasi kuti tibatsirewo kana mati tifambe kutibatsirewo nesimba renyu. Baba ava havabvumi basa murikutaura izvi sekuramba kwavari kuita kuti mukosanjera asina pamusha pavo No, handizvo. Saka ndikukumbira dare imimi kuti mubatsirewo kuti baida kuti pamadheti kuti fambai muswakati zvatiri kuita isusu tikazoti taita izvi tikaona paine need yekuti mukosanjera asvike apinde anotopinda. Because chatiri kuda is to verify kuti zvikuti vanhu mukosanjera uku ndizvo here zviri kuonekwa yabuda kumwe. ndiyo nyaya hapana chimwe chingataura. Ivo vari kuti baba wangu haabvumi kufamba. Wakazouya usiku nemudzimu wavo achitigadzirai guva mubike doro. Tatisina kupangana here kuti ngatifambe. Saka ivo wakaona kuti kufamba akuchibva wabhuloka nyaya yekufamba bvauya vakatigadzirai guva muite pati. Saka ivo vari kutaura kuti baba wangu haabvumi kufamba akaramba papi. Itaizvatorwa nemambo ngatitezvitataura izvi saka zvinokutsva itai zvamunoita chikombina muno vakomana mutsvagirwa kwekuita
Kana musingakwanisi kuti mutsvage mega munotsvagirwa kuti endai pakati nepakati. Mbosvika kuti nenyaya yakati mumbopikirwa kuti endai pakati. Mazizwa here. Right, Andy, next. Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,